ndere aiwa ranga riri takatora imwe video nesu okay yamadbado okay madbado I love that guy ari very intelligent kakuita zi aritaura zvinhu nemusoro mwana uyo unaitwani inini ndonzi love day chafesuka kana kuti mrs munopedzi munogara inini ndogara kusunnyvale 2 ndimani akabva mumafrance kucherisosaningdale aiwa ndimikachaigara kumbareka ndaigara kumabitris cottages ndobva tatama ndobva taenda kuwaterfalls kuna Forbes uko kwanongwagwa munyowani uyo uri kufamba mabhazi ekuenda kusouth africa pakona pawhite house ndobva taigara ndobva tazobva ndobva tapuhwa dzimba necouncil vanhu vese vaishinza mucouncil because akasinza mucity council for 20 years katapuhwa mastenzi kusunningdale Sunningdale 2 years saka makalaka takavaka takatanga tambopuhwa maloni nebhenk nzvimbo wake ma1 room netoilet saka ndozvo takamboita but kumwe kwese kutakazongopedzisa tega saka ndokwandiri izvozvo ndoda kugara mulocation ndomangu masababa akuswa vakuda kuita zvavo ngiti location aiyo mufunga mhino sei handina kana feeling yekumhenda kana kuti ndiri munhu anotya saka toda kugara nchinzwa vanhu panext door vachitaura saka umasababa vatauri hakuna unenge uri wega wega chingonzwa shiri chete ndakakurira mugeto ka saka ndinoda kugara mugeto chete mugogo ndiri gogo kudai inam 55 inam great kai inam 55 inam 6665 yes ndina zukuru ndakaita vana 3 ka okutanga vakashayika zvake mai manje 2020 ndiye ane vana 4 raakandisira nemuzukuru wake saka ndongoona iye pane vana saka ndakadzidza kuzvikontrola kuti aiwa mwari waizoda kuti niitirani zvikasaitirwa inini vakandiitira izvozvo bhosi vakaziva kuti ndakasinda saka ndine musikana yakafa first born yangu yakafa mai manje and second born yakafa ari muchechi aine 4 months then third born ndiwo handina mukomana akatena 31 ari kuengland vese vari kuengland nevazukuru vangu zvese unomunogara kuengland kupi makubharuka kuti ndabamuka ndogara kulondon east london way inonzi kushadwell shadwell iri padhuze nepatower bridge parinhwa tower bridge I'm just half a mile from my place to Tower Bridge. All right. Backing. Very close to backing. Backing. Essex. Essex. In London, Jamaica. Central St. Lucia. All right. Are you close to Whitechapel Hospital? Are you close to Brixton? Yes. What about Housden? I'm just central. Are you close to Housden? Wembley? aiwa Housden kumusoro kunoshuko munoziva Housden kwakagara sekuru wangu president Kamuzu Banda he's my uncle aitobhadhara vanhu renti aiwa London ndinoiziva because ndakasenza ndakaita home care saka ndaiendeswa kwese kwese makazitarisa Google Kamuzu Banda he used to pay my rentals for vanhu maboy anoshupika muHousden yes Kamuzu Banda it was like maybe 60 years from now. When you paita doctor asata president of Malawi. Kamuzu Banda was the person who was paying my rentals. Achibatsira vanhu vemuHousden. Housden is more ghetto than Brixton. Now we live there. But Brixton ghetto inonakidza. Croydon handinyanyi kutambira ndakakokuenda chiita zvemavhiza ndokune maofisi emavhiza Queen's Park ndongoona iri station ndokudhuze nekuHousden Williston
ngopfuura chete. Because when you come from Houston, North London. North West London. North West London. NW10. And kuna Stonebridge. Stonebridge inoita. Stonebridge. Dog marine kwangu ka. Yeah, Stonebridge wakundrasisa. Stonebridge ndikwisha. Stonebridge ndo kune sound inonzi Java. Yara Joe 90. Stonebridge yemaspika. Maspika ndakamboona panapa. Yes. Ufana kutaura zvekulondon wachinja. Aiwa iLondon, North West London. It's still NW10. Okay. Now I understand. Ondo kwakabva zita racho. Aiwa Stonebridge itori neighborhood. Then it comes Wembley and Boya Pittsburgh. Ndo kune Birmingham Palace. Buckingham whatever. Buckingham Palace iri Central London. Ikoko iri mugetwe. Not really. It's close ikoko. Iri ngori Central. Aiwa Central ndo kwamune zvoenda ko. Aiwa Buckingham Palace iri paseri. Ayo imimi taurai postal code close. E1 ka. Saka E1 district closest to Central London. But North West London is close. It depends. NW10 is you know, London yakakomberedzwa neroad inonzi M25. M25. You know Ganura London. Wese ari uku ari kumhiri kweiye asi London. Ari kuno kwese ari London. Saka vari kuBuckingham vasi kuLondon. Aiyo, vari kuEssex. Aiyo, vari M25. Varimo futi lavo. Ani ndo vanopfuura futi nechirwizi cheThamesmead kai. kuThamesmead. Aiwa, kune parking ka. Aiwa, inzwa kune parking ka. Kune Thamesmead. Thames River ndokura nepakati. Maizia. And Thames River inokukata kata. Because Thamesmead is inside. Parking inside. You need to go on Kuna Grace ndo kunenge kwa outside. Let's like M25. But anyways, kuno kumukushani. Kuna kudayazona anonzi anyway andasina kufambira Mad Minox wache. Ndafambira kuda kuzobata maoko akuda. Pandaida kuya musochi nayo I think kuda akazobva the following day pandakamboya muna 3rd. But it was my wish to come and see you people. Vese vari pana newe Mad Minox wacho. Makati Mad Minox ndakuita kwendropenga. Minox. Mad. Na Mad Mado. Mad Minox. All right. Makati Mad ndanga tinopenga. Mad ngirikine yamavhu here. Mad. Yo. Koda wakasa you. Aiwa. Wakasa Mad ja same spelling but it's different pronunciation. All right. Makati Mad utakuita kwetinopenga. All right, kupenga ni Minox. Mad Minox. That's Mad. Aiwa ndatoronga rwendo rwokutoya pano nevazukuru vangu ropanani ngirikini namukudzei nemwana wangu. Aiwa matoita bo. Kupisa chete mani Zimbabwe iri kupisa. Zimbabwe iri kupisa but I can't complain. Hanzi kwanani. Enda urambe. Unorambira chokwadi. Saka ndauda kutomboita ma 6 months. 6 months ndimboya kuno. Kuri nani ndekugara kuEngland kana kuno kumusha migwagwa chete nderi kuti vhiringidza but kumusha ku right. Home is the best ka. North, south, east, west, wherever you go, home is best. Kana zvikadii? Kumusha kwedu chete. Tinotobuya. Have you ever traveled out of Harare? Yes. I've been to Nyanga of recent. Nevazukuru vangu vakangoya just for 2 weeks. Right. Tikaenda kuinyanga. Taida kuenda kukariba but driving yacho muri kugwagwa takacho. Saka takazomboita kapati pa Lake Chi, pa Grace Chi. It was Grace something. Ku Lake Chivero. Ndo kwatakamboita kapati. Saka ndabva ndazoenda kumusha kwedu kwaSeka. But how do you see the roads, the main highways? Is there any improvement? Migwagwa yane improvement. But yekupinda mumalocation muhlanga ndaifamba kaine ndichibva uku ndakasidza paNazareth ndikabva paNazareth 9 years pandaiswa kuMbare paiti Dopamine
ndikasenzapo ndikazobva paidopamene ndikaenda kumatapi ndikazobva pamatapi ndikauya pambare unorapwa masiki still ndaigara munengerekeni mene kuti panorapwa ndaibva kuna Beatrice Road ndabuda bhazi apa matlo ndouya so ndofamba ndakati namhlanga ichine tara yakanaka dai vangotigadzirirawo mugwagwa chete mugwagwa but mimwe mugwagwa yekuenda kumaout yekwamutare I salute that one. Second Republic, how do you see it? Second Republic kuti panyaya yedevelopment iri kuitawo zvayo, iri kuitraya. Hatingati vari kunyatsogona asi vari kugonawo zvavo pavanogonawo vari kuita. Asi mugwagwa mamain highway vari kugona vari kugona ngavachipinda maruvisheni tapfiza nemasuveji mvura yemaharare ngaigadziriswe please tapota zvedu hatizisi tinovhota kaisu tichivhotera vasirivo kana vachaimo saka ngavatinzwirewo tsitsipa semwana weZimbabwe ndatochemawa ndikageze nemvura inonhuhwa ke utobuda mbavha uchinhuhwa kuti utopona nemalosheni. The council is not run by no. Local government, the main government is not sense pamwe chete. Ndo panokanganiswa chete. But they are not working together. No, they have to. Vanofana kuenda ku local government inoposha chemo nevanhu uchiona mari dzemarenti nedzei muteni yatobhadhara inoenda ku local government. Then kana vashoterwa vaenda kuna main government. Votaura kuti tashoterwa nepakati vana vari kuchema udoidi. Ava vanja vanga vane segregation nokuti makansila ndeyekupi kuti vana vanofana kuchengetwa zvakafanana makudziya miri chimbodaiwo chimbovhura yako kechichainisa chimbokavhura zvamataura zvinopisa hazvidi kudara kutaura neunyoro baba neunyoro hazvidi hasha zvinoda kutaura neunyoro wakuda kuita zvakuzvitikanadenhu kana zvakurasika bhiti hadzi copyright yakakumirirai selector come here Yasileni yawe yausinganzwa amunohera kana mombotiraya kutaura zvichidzikisira utano tizive kuti lezvi pamwe pacho inotidhibhira ai mukutoplata makati hamusi kudhibha aiwa isaitaura sileni yekudhara yaikuti kesto ega kesto samaitoplata aimboisa mangingo dhavesa gadaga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 gad
Masimba, umuzvi. Akuzere muno munosimbisa. Muri kuchikirwa. Aiwa Jembi taure zvenyu. Bosi Jembi mona zisikateni nawe. Ignorant of life. Oi morning afternoon and evening. Zvese Jembi. Ndakamboro tuni mboto tu benefit ka. Manje ngoti Jembi chete. Aya Masimba. Mafuta ega. Aya Masimba. Handiti saZimbabwe kudadisa. Aiwa taiona. Dzimuri kudya muchiguta izvi. Mazongogona kwanetsengelenge Jembi. Takudzikisa kaChembi. Oh, tsengelenge. Vanhu vanowana useyachi? Coffee. Ishi Coffee. Oh, asiwani kasini kachi. Six pack ya uyu. Yamabula but angotolava mukona pale. Kuti achapureka zvino mwako norwadza. Bosi ningati Friday kai. Sono banda takawanda. Ukati mwaka asikubanda. Amzwana voice. Kwachi. Asingawopeza ndora itu voice. Saka kuma kune vana mataura nawo sei? Vanowela. Vachiplata. Hamusikuvarasisei? Anonovisu fundisa kuti Kuchikoro language. ende sei unozonyore chishona? Aiwa, shona munongozvara kutaurira language. Soni oture. Aiwa, nice to meet you. Aiwa, ndafara stereke. Ndaona vakati wande zvavo. Kwasara kuona muridzi
anozani mwana wake mwana wacho anohwela ari kunzi anohwela ndiyo baba yakanhakuziyaoraseka una wanyu showe akabatana akaroorwere yandimurauredze nanzadzi yangu asadane kauri anaro arumiri anoplaga anozotanza handidi papa anoplaga ikainananiplagi kapanozoti zvaanoda wose apa panodzika zvakasiyana siyana achaina rwanyuko zatirenyuko matatya zvese aiwa handiyo tafara kuziva estere ndimasipaka unotishika nakuti tafara kuziva neslang zvokundanzvinira aiwa ndokunoti tafara kukura mabhuku aiwa naismith handinzinimbi aiwa masipaka hamunei anotendera pisoro ngotendera ndiri bamba unge mwoyo chini ndakuzwa noizi aizondilaina mamtuku kuti unogona kusara nechaneri kune zvikuitika naika aiwa tambokurukura handitika thank you mese ndakukuziva mafacebook apa and chichemo chandinacho ka ndechekuti please vanangu upenyu hunonakidza nyange usina kana peni muhomwe hunonakidza regai kunwa tumbwa tauraya vanhu twakufanira nekachasu vanhu vaimwa kachasu kudhara ana madhara edu ekudhara vaisvika pamba vakatakurwa mubhara so vosvikokuturirwa pamba anwa kachasu kuunyanuko vanhu vekuunyani ndo vaimwa kachasu but please tumbwa kauti turegereka muda rubatsiroka taurai namadminox woisa oisa pachanel yake then vanhu vanokubatsirai please ndapota regerai vanangu tinokudai stereki ndimi future yenyika ino tachembera kaisi inimi ndimi future zvinomugara muchimwa tumvura utwu tusina nebasa rezotwo aya munofa onaiwo mune good example mafirwa navanhu vakawanda muraini munomu vaikuuyai panapa saka dzidzai kuda tokudzidzisai kuda ndaizomuda sekunhai mwana wendomuita seiko totaura naye seiko pari pemwe musi wakambozi manduwi ndikamutumidzira $30 emandui opanzani 30 makachisi ndakamutumidzira $30 makaita basa enyaya ndoziva aneswa chinzi kuda kuda hana magaskets ndikati akaine mutengere zvangu vakatumidzira Clinton ndimakatumira 30 magasketsvarinotsvaga ari kuda kana akanyorwa arizii aiwa kana awanda kazvigai zvinongorowa uchirasa zviri nani mwari tibatsirei tikunamatira vana vemunyika ino hatidi kuluza this generation isusu tatopera kaisu ini handisina kana munhu wekuti ndikafamba mutauni umu ndinomuti uyo ndinouziva handisisina ndo zvatisingadei pageneration yenyu ziranai muona nemuchingotaurana kanyari kwashabachi handisisina kana kumhoresaina because handina hapana vazhinji vacho vakaenda please musama kutaurana ndikutaura vana vadiki ivo mazera aya ndo vari kunetsa mahendisamu tasiyava nekunaka kwacho asi ndo vanoona kwabata tubhodhoro tumvura twekuda akakanaka chokuti pano kakakanhonganani pane mwiteme ndakapenda kuti tumiindisa kumba kwangweri ndovakawandirumeri tichengete kuda uyo agari zvake pamba pangu bati hei ndakaona kuti aiwa anga nemidzi mumbare aida mbare zvokuti tu aiwa apa tiritonongora pachiko zvinamatira kuti mwari vakubatsirei vana makatadza mutonongora kuda aiwa dai ndakamuona face to face ka I think I was going to help nyange ndisina zvangu ndaitoedza kushare naye mbichana achete zvino zvimwe ndakagona kubatirira kusvika pamuinguva manje agona kubata manozi times inguva masvikira ayo inongosiyana hapana chagara panyika pano forever but aiwa ngatitaure chokwadi
kana kuingireni kwamunogara vazhinji vakurova zvibhodhoro kana vari ofu varume ikoko vanonwa zvavo makenayo hayi vari kurova zvibhodhoro vanorova kana chibhodhoro chese usiku wese kune masaida nema9% vamwe vanenge vakangorasikawo but aiwa zviri nani pane zvipitika muno manje Budweiser aiwa ndichaitaura pia remujawo Budweiser ikoko rero yes makazvipema zvenyu aiwa imbomba yetonoti anorwase obvongo vatakasvikuma 4 zvinenge zviri miatone ngatove imbomba yejunati yamborwa takuona tanozvikuona chiona manje exactly kana minoza atadza kuchivhura ngezvi asi ndanhonga akawanda minozaka akadai usaona tufoiretesa hausi dofo hanzi chii slang yacho unoti chii hausi dofo balance unongosika nhonje kanyama hanzikari kunhuira uno makanzwoka akutonotadza kuipindura poto chatsvakairamba chipata wakunyara ndakutokadawa utomhanya papakokoma patotsenga tigoshe nguruve asikadye nguruve ndeikwake hapana kasotobanda zvedu madizambezi unotesta aiwa zambezi ndakanzwa kudaro kunzi hanzi inonaka iri kupaunda ari kusaunda changa ai ndakaregedza wawa kudhara kudhambi vati kana wakagara nevanongochevakonunwo kana ungopinda muchundu exactly kuda kufara zvangu iyoyo kutanga muswe piko ndiyo design yacho andopa zvine zvatogwamurwa nemasimo achigetsa bari piko karinangonaa pamnyama piko sapfeke zvinhu zvinoitizvi zvakanaka hazvo is very attractive but ariiti madotitichema toti kuchanyuka takutsvanye pikoko aiwa kuriisa kana pikicha yaromba umwe aiwa asiyana nazvezvo saka chiona kuda kutotorwa pikicha chiri mashure aiwa riripo zvaro harina basa vati aikona kungoturika zvimwe vekupfekesa vakadzimai mazambia nemapikoko okay handima kuzoilaka kii ndakangozvinzwawo ndakaudzwa nemwe munhu mukuru chaiwo wechirungu ende kuziya mbuya uzwa exactly kudzidza we learn every day funda kupeni ndizvozvo thank you mablamu maita bho nemaizi kuti ati clarks esipidiwa flax ndochi jova tikakamba kakamamitaura pinda waivanomba redu akapurira mumhepo munhu vane mhepo uniform yekuti yequeen elizabeth apa chirodzi Shield. Okay. Very nice. Ndabona yequeen elizabeth ndanomba
Ko vazukuru venyu vakazokuona vanichina zvo zvamukuita pana vanofara vazatete vangu varijekta handisi bharansi kai ndakakurira mumbare keni pane munhu akavata here mumbare ai pane munhu akakurira muno mano akavata ana kuda ndo vakakatongwarisa kupinda isusu vacho mumbare madambure akayapenga babaranga zvaanoda sa may so rest in peace vanogona ngakutotonga iko kunikini pana kamukirara anoziya kuti vakafanirwa achiita sei kuna mudhara anotonga aiwa pamwe kwaadani bhozi vafana muno vanditira president hatisi kuita zvandinoda tiri panapa amukoni ikodengo mwari anenge vari kwavo samofuka kuti president anotonga pana patiri aiwa naubvunzai aiwa zvekudenga tiri kuzvitonga aiwa ngatikotauraisha tiri kutamba gogo president akatonge patakagara panapa aiwa haana mvumo wekutonga panapa asi totaura naye tiri panapa ivana vachitoya vesiri kwedu vanozongotionera kure kure mafura meipo pandishueda mbosvika padhuze naye zvangumbovati muda kusvika padhuze naye ogara nawo enda vasuwa kuvaona wasuwa mamembovaona aiwa ndaivaona patv ichataura navo kuti ndira kunyasivaona chaizvo ndisekuru vangu ka padhuze shumba kaishumba chete ishumba ndichataura navo kuti muvaone but zvoda mune maprojects manje aiwa ndira project yangu ndiwo iyo ivo ndo project yangu ndiyo ndoyazotaura nayo project yangu vani maita bo aiwa ndovafarira select ndinokufarira Zvinodadisa gentleman. tibamura zvedu zione friday tiri mumbare zvedu nhasi friday tatozeri takatabata mbozo vasandanjatarasikati karichienda kumba ndira kuenda kumusha ndatakanga ndakanidzoka musha semfriday kumusha nhasi wangu azichaitake aiwa dzinoita pedu wesekapa kumbutsuka padema chafemereka wena chidhafi padema apa padhuze apa abo taura bhili bhili ndiye head cheka unyanya mupurisi bhili boy ndiye head wamadumilks aiwa ndizozo You're number one. ndo number one kwaini ndiri chii inondiziva ndingonzwa uchitaura nematambudziko akuda aiwa akuonekwa indonzi gogo love day yekuuk aiwa zvinokudzwa komarika tomutsvaka kumba kwawakaivika unoiga akaiwe unogona kuchengeta ondichengetera ndopana chikutumidzira uchindichengetera nokuti ina anogona kuchengeta kaka kuti undichengetere paunoiga paipai pasingaonekwa nevakawanda aiwa ndinezvingoita kuchengeta musha kaka ndisingazivi kuti kumberi uko zvinomira sei makorokotoka emudzimai aiwa anokudzwa aiwa takafanafana nemanhingirinzika dna aiwa ndewako nigarwangu naika aiwa uchifamba how many rounds aiwa kandinga ndotaura nemavhidhiyo amwe hai makandina kunzwa baba vacho inonzi rekodhi yeyo ukutaura rekodhi ndoimbwa yeye hachibvumidzwe ka aiwa nice to meet you ndaida kukumita mese naona nakuda but hey satani wakaramba taure aiwa zvina mosha munhu wega wega ane nguva yake aiwa ngoda uzvichengeta ndizvozvo izvozvo urega kumwa tumbuka iwa unwewo ndokuziva kana hamusisina minute maid kam yapineza chada kuigira minute maid yamene aichachiroya aiwa zvina musha ndichakupa dhora rinotengera adzimai nemachips aiwa ndiwayachiteichei
varoda vachiti nhumbi yacho yekuda chii inoda ito tinonake zvokuti kwanisa nokuomera kwako wakaomera biliboy chokwambe chokuti wakaomera hautsvakanyike vakuziva pane mwena here vemani havasati mumwe wacho uyu mumwe wacho ndoda kutumidza uchindichengetera uko uchindisirawo kune umweno ngari hendisa munai anenge akaipa pamavhidhiyo but akazonaka but wakamupenga ukati ndindi kuisa mavhidhiyo ese asi hapana chanambopuwo vavhunduke ivo vanhu angambovhundutswa nice to meet you to meet you wamobvunza ndiani iva vabvunze ndiani iva ambugogo iva ndonzi gogo love day chafesuka ndakakurira mubaro kumabritish colleges vatizai vabluba ndaisenza panazareta. You know which place? British College. You know that place? Yes. Okay. Yeah. What about Nazareth? I know it. British Road Infectious Diseases Hospital. Yes, I know. Where is it? It's just behind you. Behind me. I know. Yes. Okay. Nice to meet you. Unoti china na gogo. Wafara kufura mavhungu, tafara kufura mavhungu kana kuti tafara nikuona nekukutsika but yana namwe yazofara ndisinoone nengerekeni shamwari nyekufa. Uya zvokutotese hapana zvataiti mbozvifungidzira. Hatina mbozvifungidzira. Hapana anotombozvidikina. Ko ise uchingoti nengerekeni. Ningirikina. Haukasika kufunga raka. Unofanira kukasika kufunga Bili. Hakuna kuzviita fanga munhu asina kunyatsoti. Ndozviona kuti paZimbabwe TV. Kuzi ningiriri chichi ndopandakazvibata. Aiwa. Manje usazviteedzera izvozvo. Iwe taura semurume. Ini ndakaroora. Saka zvaningirikina zviite. Unofanira kutaura kuenda to the point. Wena ningirikinika vanhu vanokukombidzwa kuti ko Billy Boy yainda ndindakamba kushaidza kusaringdale kakuti uyozondiitira gardening ndaida kutokupapawo ndo amai vaida kuti vatakurire marara ndigadzirira papa pangu chichi vhoramba zvako kuya ndira kuziva vanonyatsotaurira muzvi handira kunyatso kutaurira muzvi vanhu vacho ndakatumidza ivo vacho vafanira kuningirikisa hauna foni here mazuvana ndine mukadzi tsvaga kakapuhwa foni nemukadzi undipi ndozokufonera ndombokutumidzira une magona obva vanoningirikidza ikoko ondipa munhu ane foni muridzi wefoni ndivo unondipa zita rake nechitupa ungopicha chitupa onditumidzira saka uda unoningiridzika chembere iyo ndozvandataura kuti chii arida kunoperekedza kuda kundirakidza mukadzi wake handiti orit bilivo ganitsvake $5 yakuenda kuchengetera ndichaziva ndaisa papa zvako zvokutaura kuti hauchaita zvinhu izvozvo zvokuningirikidza izvozvo aiwa tichada zvokutaura zvisina basa mani zvokumeso kusina basa ndaisa $5 ona vakutuka futi $2 yakutsvakire dzimwe tsvina muchinyora mukadzi wokokokwa makorokoto dzimwari vane nyasha vakakupa mukadzi vamwe vese vakanaka vese havana vakadza tototenda mwari kuti vakakupa mukadzi ndozvandafarira chete unoshonongora muroora wangu
hela zvinodadisa Bhilibhoi. Mabhara mangari kwemarara. Isa muhomwe. Ramba wanje yatai. Zvapere. Otenda madominox. Aiwa, totenda Mr. Madminox. Vaita ndikuone. Madminox nani? Na Clinton. Ngere ndakatosvika muna Tedu, ndati muna Tedu but ndakatadza kuuya panapa mene akangonditandariso. Akasikade kundimuona. Zvaida kuona tumastairi akati kwaita tuoko tuchinzwa gunwe nakuda chitaura. Ndidemusire zvaiita rikuda. Airwa majaivi so akanzwa system. Aiwa chimomira yo chimomira. Gamomira. Saka Bhilibhoi. Munoti chicha chamaitirwa na gogwa. Aiwa zvawatiti zvinofadza. Tuona nekusiro kekutangira. Amen. Yes. Amen. Thank you mwanangu. Saka mukadzi uchamba mari pa $5 hapo. $250. He draw $609. Ndatobva ndichotaura kuti teketimbono 9 ukamisa katasa mudeka ndi 9. Chimomira kana mai, chimomira. Wati chi? Ndatobva ndatomuudza kuti ndotonoione something. Unoita zviroto ende hangu zviroto saka yedhi kunomba gaurochi $1. taura ubvuzidi kwamadhola Ndotora $4 yopadora. yanzoadzoa 3 yoenda kukona kuya Kumaperfume. Musatenga maperfume emurodhi aya. Ndakakuzwa kuti wakatora maperfume ngare kutora maperfume emurodhi ndamigira. Next time pandoenda migira maperfume chacho. Ndaberera kumutakura pemwe perfume batangoti azviiteba. First time uchamigira. Yekudubai. Aiwa ndo yacho. Dubai nekupi? Dubai. Muno maafri isaidi yekuafrica. Ndekudubai. Kudubai. Ingoti aiwa kuzi kuAfrica. Kudubai. Bhilibhoi. Ita kudubai. Avanogara kuLondon ndekupi? Takumusoro uko. Musoro kamiri kwemakumba. Kupi koko? Kwemakumba. Ndizinoona na England. Ya. Ndogara muEngland, ndokune London. Hausa kutaura kuti muendeswa kana gogo wayo kuEngland. Aiwa, mutoendesawo kana mukaona nguva. Aiwa, ndiri kunyepera Bhilibhoi hakuna nzvimbo yako. But kwakutakura mabhini koko unoenda unozvinoite. Aiwa, hakuna ndiri kunyepera. Hakuna kuna mabhini. Uku kune mastatus ako. Hakuna ngoro. Pane vanhu vakazvarionza vachagara muZimbabwe zvachose mwachaenda. Vanhu varingobuda vanhu. Iwe gara muno chete unoona support uri muno. Don't worry about it, son. Ukuramba zvese ungoramba kuti aiwa. Aiwa ndochokwadi anozviziva kuti chokwadi. Chitaura mashoko ako ekupedzisira nharaunda yambuya kokwa. Wafara kuvaona, ndafara kumuona nhasi Bhilibhoi. Waona utota. Ndachikomuona paMinox. Kutaya muripo. Amen. Amen. But uchofanira kutaura nemanhingirikinzika. Uchivataurira. Aiwa manhingirikinzi zvinozongoitikawo pepande ndakuitoni chinonoka kufunga zvawatozviona. Saka ndakuvunza kuti wakarambire kuyamba kwangu kuzogadzira pambangu. Ndakakurongera ine pfuma chaiyo. Wakandiita kunogwa. Ndo vakakutamba wrong. Ndo ambuya akave kutaura kuti kuSunningdale. Katuke se. Gore rakapera ndakatombokushedza waramba. Gore rino karamba futi. Aiwa mafanza chantofanira kutonyasoita chemaitira vandiita handirambi basa. Chungoningirisa. Ndikati lift anoiwana pambara. Okwira Sunningdale owi. Ndomubhadzarira lift osvika pamba pangu. Ndikatosenda nhamba yepamba pangu. Aiwa ndiClinton. Umutongese. Yes. Oh, ndiClinton manje. ndiClinton. Ndiwandaiti. Clinton akatanga kuningiriza. Ndinango memeseji dzacho aClinton.
Yes, akatadza kuti handirambi. Haurambe? Handirambi basa. akatadza I kunhirikidza love you, Billy. hauna You're such a nice kunopedzisa man. uchitaura zvekupedzisira Haukumbire asi unosenza. Wozokumbira zvako kana uona kuti warasiswa pane mari dzinenge dzatumidzirwa. wamborasirwa pane mari dzinenge dzatumidzirwa. Pane mamwe paakapenga. Pamwewa. Pane mamwe akapenga, Billy boy akapenga. Pane pamwe pakaita Pane pamwe paimboda ngofevhosede kunonzana nyado Nyado, exactly. Ndoye ndakanzwa iyoyo. uriwe number one. aiyo number Yani one. number one pamavhidhi. Ichokwadi ichocho. Ndinototeera iwewe nakuda. Ndakutaura gweja manje newe. Gweja anokwana iri pamaningirikinzi. Hayo ndiwe number one. aiwa Ndiwe number one iri. aiwa ndiri number one. Exactly. Ndononingirikinzi. Uzvikwidziridza. Hapana anokwidziridza ba. aiwa hapana. saka namba 2 ndiyani Hapasisi gweja. ko namba 3 Hapasisina apo. Tinotsvaka namba Aiwa, 3. Nyada ari panhamba yani manje. Nyado ari panhamba. Nyado ndiyewa. Nyado mukadzi. Nyado mukadzi ndaumbotsvaka ndamuona. Billy boy ichitaura zvekupedzisira uchiningirikinza neambuya nagogwa uchivatenda uchiningirikinza aiwa gogo ndatovatenda ndikati aiwa Ngatenda kaura. hachimbonyarara kani gogo. gogo thank you very much nekuvaona. Nechirungu chaicho chakadhipa. Chakadzika. Thank you very much to see you. To see you Hai nice. imbonyarara. See you nice, my grandmother. Yes. Yes. Yeah, all right. Yeah. Maita bo Aiwa bo. Mr. Band. sharp. Oh, ni Mr. Banda. Eh. Oh, chimwene. Seusiri chigure. Saka wangu nezvigure. Kunhama imwe ndakamboona. Ngepo poko. Ndaraungwa ndanga uwe zvikure. Zvigure zvinoenda kudenga here kana zvinoenda kumoto muzhinji. Zvine zviri zveculture. All right. Culture yedu kune mudzimu unobuda pandikirikisa ndiwakadaidzwa kuti tinofanira kuita sei, unofanira kutedzera ndikirikine. Culture yenyu. Haya munenge yakani culture yake but hey. Mazano kwa mazo ekunamata. Mazo ekunamata awo but zvinhu zvemudzimu anofanira kurasa mudzimu. Okay. Unoendako kuchechi but muchigadziriswa Mwari uenda kuchechi vari kutamba zvigurewo. ndo vazhinji vacho. Unenge watodiwa naMwari kuti Maita bo Blabili. aiwa thank you very much. nako chop nako. Tenda mafans ako. aiwa thank you my boss. Mafans ako. Fans.